Hello sis Melissa makadii. Ndokumbura mundisiro nyangu mugroup. Ndiye munhu wandakapiwa mari anozviti ndiagent anovanira vanhu mabasa muCape Town. Ndakamupa mari yangu vachiti ivo vawana basa remuNigerian. Zvichiva pabasa ndakaenda, asi basa ravakandipa vangokanditi ndiremulikwa. Ini ndichisvika ikoko ndakabva ndanzi chimbomirira bhosi ari kuuya. Kuuya kwakaita bhosi patendiswa kumashure kubackyard kwekuti unotofunga kuti vamwe vada kukidnapwa ikoko, asi basa iri ranga riri kubraya nekuita zvakawanda. Nigerian uyu haashandike naye munhu aingopopota, saka akazondibvunza kuti unogara kupi. Ndikamuudza kuti ndogara kudelft. Akanditi zvino kudelft uchiuya pabasa nenguva dzatakawirirana hazvibudi. Ndakauzonzi unogara muparo. Ndikati aiwa ndigare muparo, saka tikwanise kushandidzana. Kumba ndakadzoka. Tasvika kumba ndikadzoka ndikamuudza musikana agent anonzi Shekulani kuti ndozvaitika. Waiziti makanyepera munhu iye mubosi kuti ndinogara muparo. Shekulani yabva atotanga kundituka pandakamuudza kuti ndikuda mari yangu. Iko zvino vakandibloka, havasi kutaura neni, mari yangu havasi kuda kundidzosera bheki. Uyu ndiye musikana wacho andakusenderai. Uyu ndiye MaZimba wacho, aishandidzana nemuCameroon. Zvinoitika musikana uyu anokufonera okuti handitosangana paShoprite yemuparo. Woenda ipapo wonovafonera, wobva watumira mumwe musikana muCameroon waanoshandidzana naye, omuti iye chipa iyeye mari, then obva wanosiyiwa pabasa. Wakuzomubvunza kuti mari yangu, anokuudza kuti wakapa inini here mari yako, of which ndiye anenge akakuudza kuti sangana nemuCameroon umupe mari yako.